guys, for the people. I'm here. Vapenzi ndiri kuno nhasi kwaziko. Mazoro ndandiri munhu kwaziko guys, for the people. Ndiri kuno kwaziko. So vari kumashure ndo vapenzera vari kupatira navo kuroofing. Then VaZhou as usual. VaZhou vanga vari kunyanga vasvika nhasi makuseni. Saka vanga vafambira nhau yekuti vaende kwamusana, but unfortunately change of plans. Sana ndakavabvisa ikoko kuti tigoenda navo kwamusana kuya. Saka ni zvachinja. Saka nanga ndati ndandangwa kuti uyai mundibatsire basa rekwanire kwamusana pakazochinja maplans. Tiregai tichienda kwaziko because client yedu yakati vaziko vanoda kuti vanga vachiitirwa navo basa. Saka ndivo vamukuona pano so that vagare client yedu ichiziva kuti zvizvi kudiwa iye vaziko uye VaZhou vaone kuti pane zvinhu zvatikamboorder last time nezviri kurequestwa neclient yedu kuti pazviwanzwe zvinokwana here pane zvinoda kuwedzera. Ndosaka ndauya nani naVaZhou so that munhu agara nebudget handiti kama. Saka izvizvi vapenzera but ndobasa iro ramukuona tiklina zvakare. Saka vese ava ndokuita kwedu satingambotenderera handika chimboona kuti zvakufamba sei tombotenderera so apa vanhu guys yekera vari kurohwa mastondido ndofunga vanogona kuzotitsanangurira ivava vaekera. Saka ndo zvimarete zvezvanonga mari pakachena kuti marara asazopinda mumavhaligati. So apa vapenzera basa ravo rinogumira pakuisa mataisi vemaluvha vanomira vari vemaluvha because ava vaisi maluvha. Saka ni zvese zvo zvatingi kubva makuseni kusvika around kuma12 that's what I was doing ndichinochuza uyu achoni kuti tikuda akaita sei. Saka vanouya vachi maluvha aya hangoiswa vanouya vachitanga vamesha vanenge vachigadzira according to each chiluvha chachoni and also because haugoni unotenga rakagadzirwa kare ndosvika rikanofita zvakasiyana. Guys, this time I'm learning so many things. Hakuna unokwilibira. Ndadzidza zvakawanda and I'm happy kuti vanhu ndoshanda vazhinji manosaiwa tikudzidza zvakawanda. Handii goma ino kuti ngotenga. So apa papa ndokubheki kwedu kunoku kwarohwa zvimwe mukuona kuti zvino ndakambouya papa nemarara titi ndikati kumarara zvazvipiti zvazoizvanzaiwa zvose zvinobva izvi vanovaitotsaiva vozinyazvisha kuti kwazvisiklini. Saka ndo zvamuri kuona izvi zvikumashure kwedu ndo basa rarohwa nanaapenzera team yavo. Saka this is my partner wekuroofing then VaZhou ndo partner wangu wekumagetsi. Kana pakazoitawo mukana it depends nemaclients edu because mumwe munhu anenge andichiti sekuru vangu ndi plumber saka ndina plumber wangu amunozviona unless ivo varequesta kuti ndikudawo plumber from you ndikudawo electrician from you. Mwana achiti murume wangu ndi electrician amunozviona but hazvisi kuti zvinomanikidzwa kuti client yakutoti tachanda naye tokutoimanikidza kuchekera aiwa it's your choice but offer inenge iripo kudhara kuti vanhu vachoni avo basa mariona iri. Saka ni saka ndo zvakubvunza tanzi vanoda masiringi akati sanga nandizivi because zvodhibhira neclient maybe ane cousin yake nina masiringi atizivi. Saka navachiita then ava vanhu ndokubasa futi kwavo kwamasiringi but inini right now handina answer hamunozviona. Zvinei zvakutoti kwarequest neclient then kuda kunaya alright. Saka guys saka muni makati izvo ndo zvemaluva saka aya ndo mamwe matiles ayo hamozviona anenge akakreka. Saka ndo pataiti izvoni nema kuti ase vaiti
zvandinoita manje tichafamba itongori zuva rinenge rakamirira zuva rinenge rakamirira zvokuti vauye vachibvisa all the tiles akaita sezvozvozvo ane akakereka vachibvisa uya kunoku rimwe iro hamozviona kana vapedza zvose zvapera vabvisa arimo akatoti saka the advantage ndeyekuti tine mamwe matiles akanapa saka isi problem iyoyo akatoti saka aya anofamba mukati amaire vaya maisevi iri rakariko kudhara aya maire ripi Papa mesa kameita sei uyeja kama kadia baba. Ino paka sina. Iri ya baba basuya. Iro ni. Kufuna kuya baba. Baise, ngani pale ngani pale. Baise baba wesa hapo. Kuno baba. Baba ni sawaye. Ni hapo pale kipo. Baba wani sabuti. Saka guys, ndingotasa mapuranga edu atatikatopeswa naita kuti aiswa papi nepapi. Ndio mamchitaura. Ndio azoiswa aya. Manje awitishi. Apa paisa ila pasata. Ikangara sara oriswe papa. Ari pomo pisi demon. Ndio atachivunza kuti mukuti chiisa na maoni. Zvaidirwa generator ndeichichi. Bosi ndinoda kuyazoona kuti vanhu pakava chinhu vayekera pana mabhesi panda chine chii ndo zvadada kuona kuti saka vazoti vapo kuri gamu rekuti ndazviona zvangu ndazviona ndazviona aiwa sadhatizvoni isusu one master bed 34 saka inosheyana one saka ngatidayo so munonzi muchitoti walk in one so zaliyo one so and then next so apa munoita mangani 1 2 3 saka 3 bedroom toilet that is 3 hanzi toda masokesi akawanda hanzi this bedroom yangu hambe ingori unique yangu ninakira nakira saka pana baba topeswa isoketi muchipaseji ndicho chichata bed oishi pana unamwezeso apo pasina GD ndike chande manje pasena yachangire kuno chichizoka ndikade nomusikala ndio mcha wazi pandaka kama uko sa abantu bakuya simbi ndika kusimbira baba then abantu bakati washing machine wamene kuti zvozoita washing machine kana naimwe kuti vangawo kana ku aina muno muno sasa two ana no sikala kuita 2 sockets saka tingoti in case kuwacha zvine kuaina uno ate muno saka apa no kitchen
apa pandopatenda kuti stove saka vakati hanzi handidi stove yepasenga saka ndakati no haisi problem saka handiti pamwe nongeya chiro chiirend chechi vanhu vakagara vachitaura nyaya chichaisa kumafoni avo ipapapo saka nisokete diri apa 1 so stove yere patu ya gasi ndofunga kumadziro I'm sure magasi. Ndinogona kuzongobvunza but I'm sure ndeye magasi. But no, I think it maybe just for 2 years gasi neye magetsi. Saka ndipowasima kuti pakuya yemagetsi. Then send apa. Then inenge rechi maybe mafirike. Paneswa mangani. Saka 2, 3, 4. Saka ndakuti kitchen. 1 go. Ndo mupanti. Ndikine yayi pa. Saka ndito 1. Ndakwenda 1 muna mamonzo kuti 6. Saka 1 socket ka. Hande tinokuda uko. Saka area ino. Oh, tiny area. Saka pane 1 apa. 1 2 1 2. Satuma siya 2. Ndipone papa saka inopita nobatana kadai ndoti saka ndakuti saka iyi yakanangana nepalobi saka ndakuti dining area nditi saka toisa 3 so ndisi kuona mo then ndakunyora kuti pakanangana nepalobi so that state difference ngati 1 and sa pane 1 hapo hapo 1 2 3 sasa tumesa 4 ati bheri kuno kutindia lounge handei kumamwe mabhedroom lounge 34 4 1 saka ndakuti passage toilet bathroom hamuna chinacho touya muno nefoni uyandamubika anzibva kudai ine 1 pane 2 pane saka toisa because bedroom nimwe saka toisa 2 or 3 bedroom 2 master bedroom ndangoti 3 master bedroom masipenda ndangoti bedroom 1 2 anditi saka tati 3 sokeza ndia ndekuti zvizonyoreka zvakanaka please carpent saka toni nda kuona tati bedroom 3 ali takisa kuti 3 ndakunyorera ichaizvo yake handei kugaraji mamwesa panembwese waniyo saka zvoenda kunyorera ndika makushanda nezvizva masoko ndokukuratidza ipikicha because ane anoda imi ndimunoziva kuti anowanikwa here akadiro munzi wagara kuti kuita nditi then handei uko munochiona kuna maine kuzvinhu zveizva vakatenga zveshe kuti tapedza ipa kudai zvii zvinodiwa kuwedzerwa nezvisi saka ndimaine kuti akunini so guys for people tapedza eka onai vanhu vamwari hapa kutsvagwa kondanjisa ndo zvavanoita
Pantoyani muchairi. Muchairi chaiwo. VaZhou.